99.5 Global News Zimbabwe and Kodak Kurai chiripano represented by DJ Doink in the mix. Yes, tawaya kuzomboona vari kuita basa vari kutengesa vachisapota kuti vanhu vasapote bhora vakaita sei vakaguta ana amai avo ndo vari kusapota vachiita sei vachibika vachitengesa. Tandida kunzwa kuti tivabvunze kuti business Moses yakatanga yaane magame rare chipiri ichihosta pahome ende mimi muri mavendors anouya achitengesa ari panapa. Takubvunza kuti kubva pekutanga kusvika nhasi pagame ratambwa neMozi neManika Diamond, basa renyu riri kufamba sei? Basa riri kufamba zvaro asi kwete zvekuti tingati riri kunyanyisa, riri kufamba zvishoma, asi patakatamba nonzi chidhimbarere aiwa raiva riri nanhasa zvanga zviri lo asi zviri kufamba azvo tinode kushora iko zvino tikatarisa amagemu mangani rari handitika rekutanga ndanga riri Dynamos ndo ramuri kuti paDynamos apa zvanhu zvakaita sei zvanhu zvakaringana apa zvatidzikirei asi nemaonero enyu zviri kufamba zvakanaka? Zviri kufamba handitika zvakanaka kana vatambi vedu aiwa tiri kuvasapota zvokuti handi nebasa rakaitwa neMozi vakatigonera handitika zvakanakisa handiti because tiri kufara handitika kwete zvokumbofungidzira pese panoti Mozi iri kutamba kana nyama taakubika kudzimba dzedu handitika aiwa nyama taakudya tinotenda uchi pasina uchi aiwa tinotenda ana mai kana zvinhu zvichifamba zvakanaka muchisapota imi muchisapotwawo nekuti kusapotana vakauya vachitamba vanouya vachitenga handitika imimiwo muchinodyawo nenyama sezvamataura makatowanawo mabasa hachaizvi tatova nemabasa ekutoita takutoshandawo zvichitoita handitika aiwa tinoti pamberi neMozi ngairambe yakatoti yakadaro nyanya kumasingu madhauka iri kubasira zvingamboiti handitika amai vatenda hanzi Mozi uchi vari kufara chaizvo nebasa rakaitwa neMozi rekuti vakukwanisa kuitawo matakshop avo vachitengesa chaizvo kufara chaiko kufara zvakutoita pese panouya Mozi muno munotoendawo munobikawo uluju pahatanabike tonoita kubhurai kugocha handitika tinotenda Mozi nezvayakaita hanzi iri kubatsira yakawanisawo vana mai basa vakuwanawo chekuita vakavhura matakshop kumba vakunodyawo tinotenda kune Mozi nebasa rami kuti hanzi rambai muchiita sei rambai muchikwira muchikwidziridza muchivakwidziridza muchivasapotawo. This is Global News Zimbabwe, Kurai Kodak 99.5. It's your boy DJ Doink representing. Yes, we out.